Right, Maria Zimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paZirare 263 pano pandokuzivisai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, make sure to subscribe or turn on that notification bell. Kuti pese pandinorama tichidzoka neamwe manews updates uchange uri munhu wekutanga kunge uchimawana. Maria Zimbabwe, first update yandakaubatsirai iupdate iyo yemuimbi ane mukurumbira munyika ino yeZimbabwe, kana kuti akaita mukurumbira muno munyika yeZimbabwe, anodanidzwa nezita iro rekuti Kelvin Doneta. Akaimba song inozikanwa yekunzi Do Ratovharwa. Vanhu vazhinji vakajamba song iyoyo. Zvisinoita receiver sad news kubva kuna Kelvin, kubva kuna manager vaKelvin Doneta vanyora pa page raKelvin Doneta kuti Kelvin Doneta takapedzera kumuona nezuro, takapedzera kumuona yesterday achibva kukwira InDrive kuti aende kustudio. Zvakakwira InDrive kuti aende kustudio ndo kupedzera kwavakaita kuwanana ende phone zviri kunzi haisi kutopinda yaKelvin Doneta, zviri kunzi pairi kupinda haisi kuderwa. Ndokumbura kuti zvinofika comment section, saka vari kufungira kuti munhu uyu akakidnapwa, akabiwa. Vadikani ndatitaura zvatofunga comment section, vamwe ndo vari kuti hanzi muda kuzama kutrenda kana kutsvaga tuma viewers nekuda kwekunyepera kuti munhu abiwa, but ndo zviripo paground Kelvin Doneta haasi kuwanikwa. Next update iyo yaDhani. Kune timu rinofollowa maskits panapa ndinofarira kungozivisa munhu manews updates ese ari kutenderera mastreets esocial media. Pane kamufana kechidiki ako kaibuda kachinzi kari kudya kudanana nemunhu mukuru ari kuita zvemashuga mama. Zvisinei kune vasati vaziva kamufana aka kada kutanga kuisirai skit rake. Kaisirai skit rake ndozokuisirai video vakadzi boiri yekudanana nevapfana vadiki ava. Ndatione skit. Tane nguva chingofamba jani. Watengera mota here? Istand here chiko. Famba. Watengera chiko. Tara! Takenda ubasa kana. Yautoti inozivivire that vanita zvakawanda. Izvi ngatiyati ndivanoita. Ndane basa iri. Andichakumbire mari yako. Yazemata. Uchavane magifts nini? Vanhu vakawanda inonzi mineral exploration and surveying and geosensing and remote detection. Spectral imaging and drone based aerial surveys. Unonyeba baby. Uda mota ipi? Ndikuda chero baby. Saka zvinde zviri zvayoda baby. Vanowanikwa papi chero. Unongwafone. Vasina haona. Ndizaya. Vanoita zviri 3D geolocation modeling. Ground penetrating. Baby ndafara yani kubereki. Yeni kubereki kani. Ndondira zvino. Ndafara. Update ra video remfana uyu achitaura kuti aiwa ndaidanana nechembere iyo tailazana nechembere. Dakusiyai muchiona video, apedza kuona video tozvonofuka comment section ende zvanochinzi mfana dzosa mota yangu, mfana achiti aiwa tange mandipa mapeji yangu, apfana vanenge vakatoshatirwa. Much love. Undikwanire, let me tell you something. Iwo ingondidzorera mota yangu, tobudana. Uyani mota yangu, iwo ita life yako ndita life yangu. Mari yangu ya wina ya ntomborana na basana ichange. Uyani mota yangu chete. Chero ndikanzi nduda rudo ndingade rudo newe reo. Wakakwana here. Iwo vanhu vangatobelieve kuti ndingada newe ndianani wa ma stupid anga believe ndani. Iwo vanhu vakadonera iyo manje. Vakaonera chiko ndada newe here. Manirisa yatatu Maniro apiko ne unopenga wabhadharwa here. Kasi wabhadharwa. Kasi somebody paid you. Hey, vashurangu. Manirati esatanti ataitese angari. Manirati angatirishese angasiri yekuti taita maskits. Nopengero. Taura manirati angatirishese angasiri tukuita maskits here. Kwama 2K maskiti yako ma 11 o'clock. Kwama 2K. Anti out. Ausiri wakati hanzi it's my birthday as munhu andoki creator content naye hande koko. Ndikatokudzara handisikuda. Wachaza ngoti birthday. Ndikakuendesa ku VIP, une mari yekuenda VIP here. VIP unoona nje advertise ndike. Wangu alright ticket yako rekuenda ikoko ana kutengera. Chivire. Saitozo. Andakutengera here ticket rekuenda ikoko. Andakutengera here ticket. Sadebiri wakura wani. Anda here kutengera ticket.
Iwe ndingatiswa mbiri newe here iwe Saskam iwe. Murungu, ndakakumirirai Murungu. Ndiripo pashop. Mati? Pa Uptown mo ndakakumirirai. Iwe done. Problem unoda mbiri ambuye. Iwe ndoda mbiri yeiko newe nayo. Ndoda mbiri yeiko newe. Ndoda mbiri yei newe. Ndoda mbiri yechi newe naidani. Mbiri andoda newe ndiani kochero ndikada mbiri ndagara ndinayo mbiri kudhara. Wakatondisvikira ndinayo mbiri. Wetuka zvinyadzi nakubatsira na uchini. Ndetuka zvinyadzuka ndichinja iwewe. Saka ndiwakandisitopa ndisataure zvinyadzi. Wamuno pavanhu nai. Alright. Aiwa makaita basa makandisa munhu pavanhu. Nekuda kwenyu chimbondipewo kamota yangu. Mota yako ipi? Mota shahiyo samunyari mari mota changa na toma concept. Toma concept onawo. Ichando go to account. Ndaita manager gore. Ndine ma accounts yenyu handiti. Andinawo. Saka okay, tikutrade my vehicle ne ma accounts yenyu here. Ndajisiya makwako imore yangu manje. Iwe ndafonera yopa wangu hauna mota wasiya kumba. No pege sebu. Chidzikamba imuri munhu mukuru itai uno. Ndeza nyara newe basi waitoti makisa izi ziroti yesi. Ayiri mufambe nekombi. Ndekokure makombi yawe. Ndekokure makombi. I was free. Yes, they think I have money. I want to done chambers na mali. If I go and assistant. We're useless. Wapedza utaura? Azana pedza nyara. Taura ndakanyara. Ndokupa mukana wekutaura because handachandura kukubloka. So handikwanisa kuti ndikakavadzane newe because nditonge ndikukuvhara. Kuita kungokupanana nevanhu maaccounts amana akakuperera kudzibhoma. Kupera pachiko tavazi kutaura nezveko. Kupera anopera tedanana here. Aiwa ndinobvunza kuyai kukupirei maaccounts. Mubvunze kazi Saskam waindipirei. Ndakakukumbira here maaccounts acho. Taidanana nechemberi. Ndakutachena. Vako guys ndegerere ndakumakisai. Ndaitane chemberi. Chemberi yangu ya effects. Yakableach usvikasva kufungwa. Saka zvakutitsoma. Vakamuritura vesaiva. Pari nyamuta kutererai. Atipame futi. Kosi chemberi yaitsoma sinte. Chemberi yakasima. Chemberi inenge idawana mdiki. Kosi mwana mdiki ane rudo, ane love, ane action yakasa. Iwe mbwayo waidana nani ko budisa ka proof yekuti taidanana nayo. Attention yangu ndiro mwana muupenyu wako. Kutseke we, una attention ipi kwa unondipa iwe? Una attention ipi unondipa? Una attention ipi unondipa? Iwe ndatokutengerawo data iwewe. Uchitotambudzika. Zvese nechikafu. Notoma sinjo. Kutseke ndiri mboma, sha. Inini ndakanaka. Ine ndotozviziva ndombode kuudzirwa. I can get any better thing. Kwete kuti hanzi ndingatsome kachidhori kanenge iwewe. Ndingatsome kachidhori kanenge iwewe nezvandiri izvozvi. Iwe nechikutsomere chi? Hauna mari. Uri kashoti. Kapfupi. Kaka 3 inches munhu. Ndokutsomerei. Mother bombi. Naimudze. Pombi. Pombi. Mother wadondi. Pombi. Mother wadondi. Mirantarise ine tracker, mirantarise kuti iri papi izvozvi. Yapedzera ari kuchitungiza uko. Alright. Mirantarise kuti mota iri papi. Airegedza kupisa munhu asikuda nemota yangu. Ngawe nemota yangu. Yane mota yangu yaSaskam, otherwise uchatsvagwa. Fonera ika vanhu venyu nayo. Fonera vanhu vako. Mota yangu ine tracker. Ndautongo kuitreka kuti muri papi. Kana makasimba muchizitemba taura kuti muri papi. Iwe, location ine papa sini rangu. Hello? Ndopa muri. Senda location isanifambisire mahara. Futseke nechida kukuona unakudza kuona herewe. Doingi.
ndokudiko yo joingiwe ingoni watite imbodanana enozwa wakuti anondida Towers iwe butseke ndendichiteko newe chaunofunga ndechite newe une chikwe amuna kana wamunoziya vana imimi Kutseke utaitoriro tese kamwana kebhurongo kutseke utanga uri wamadrugs uri mwana mudika unaokwana kutanga kuri wamadrugs uri mwana mudika unaokwana do better damari palive kutorwadziwa kuti aurambura wakazivata makore angu nomaziva herewo ndakatojakwawo raiti ndabvunza kwesheni kuti wanga usingarove neni here madrugs acho hatirove tese here Shera ngokuona nani kodya dai vakatuza kuti uri joki waro wadziwa ndadzi heartbreak iri kumamisa mufana iwoyo yekuti handichatokoda kungotaura newe kwete yekutombodanana yekusati ngotaura newe kuti ndachanjedotaura newe awakuvara mufana soramo kuti uri joki kutsaka nechikuudzira unodhisevha kuudzwa izvozvo herewe uri joki pamaziano chimwezama message uchifona chikurudzirai purufu ndikuda majagwa rangu mota makambofamba nemagaro here makajera kufamba nemakombi muri kuvhunduka mota ndikatambura inini ozosafaka muzimbabwe mune maclass 3 mune high class mune low class nemiddle uri papi iwewe low class 0 uri 0 ndaikuudzire kuti ndiri hure ndaikuudzire kuti ndiri hure nayo ndaikuudzire ukwanewe get out ngenitine vanhu atore moti yangu tiregedze kutaura nesasika murenge iwewe umbori papi newe dani uri papi mutenga ndivairi kurivera vari kuyakomana nasi uri kumamisa wakatsvuka kujara tawazarakwata aiwe umbere vakuita tozobhadhwa nemakumbo asitori mapurisa kuti ari kuuya yayo nemakumbo asiyana ada kuzviona anobhadhwa nemakumbo zvitori nani because vanenge vari vahombe pasaidi apo manje mimba mune muri zvidhoingi mafuta anobhadhwa nenhikiri nerangu anobhadharwa nerangu rangu sinde rangu mukadzi upenyu vakaenda anobhadhira kesho kaidi vanhu vanenge guys mubatiwo mukadzi anokubatsirai zviro zvamunoda yangu uchida chakati jani mhate yako wazvinzwa usafarise kuzvinzwa hadi mari usafarise wazvinzwa usafarise wazvinzwa usafarise wazvinzwa usafarise wazvinzwa iwe wakatadza nei kupedza neni zvazviri wakatadza nei ndanga ndichida kukubata wamboti todanana wakuti ndakaramba marinzwa kuti sasika muronyeba here manyeba anozongobuda haunambodaro here apa uri kurasika kurambotiko wataura chokwadi chako chega mulive mune vanhu vakakwana vanoshandisa brain wataura chokwadi chako chese wega wadzokorodzawo dzokorodzazve kunyeba kwako kwabuda kwese apa hani ndakaramba ini anambotodanana here muguys mucomment section hamunambomunzwa here mukomana achitanzi takadanana ene zvibamunzwa kuti ndaramba kuita content naye baranzi haiwa ndotoma sinde rakajoingereyo kamunhu kapfupi kachindovha isini ripiro undikwanire kanei kamunhu anofamba neindrive